panapa ndatanga kupasvika nhasi but pakanaka inzvimbo yakanaka zvokuti ndikaonawo vamwe vanotsvaga venue yokuchataka ndichangovakurudzira panapa kuti ka1 pakanaka zvishuwa ndinopa recommend. I'm a DJ and I've been to a lot of venues and I play at a lot of top-notch venues in Zimbabwe, and Mudziyashe is probably one of the best venues I've ever been to.